pamusoro imama pamusoro edai ndauya nenyaya iri paitem 17 case number 149 of 26 iri nhau yehomestead dispute muvillage yemaparireo yakamhangarwa namatthew dondo achimhangarira edward maponga jonhau yandava nayo mudare ndichakumbirawo Matthew dondo sinze ruoko rwerudyi wakagara pasi kutedzera zvandakutaura mashure. Ini Matthew dondo ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiise ruoko pasi ndouyawo kuna Edward Maponga sinze ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mashure. Ini Edward Maponga ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiise ruoko pasi. Ndakumbirawo mumhan'ari Matthew dondo kuzivisawo dare muchidimu chasakisa kuti ungotyirira Edward Maponga dare chii. Wakagara pasi izwi rakasungira. Ndakauya nechichemo kuno. Iyi nyaya yakura ndozoripota kwandikaita nyaya yakabva 2016. Yakafamba machannels ese masabhuku vakaripo mushakabwendo varipo. Ndobva ndazoenda kwaishe Murape ndobva vanegadzirisa. Yanga iri nyaya yekuti takagara pastand pedu, takaenda pastand pedu tavaka pastand paya 3 rooms dzedu. Ndopakanzi awo pamuri kuvaka mutende dzenyu ndobva tamira, asi ini ndakazoenda tonofambira nyaya dzacho nangonzi mira kana tigedza timire tigadzise nyaya. Ndobva ndaenda kuna sabhuku Boniface ndobva ndagadzirisa nyaya twakushedza kuvanhu rwatatatenga havana kuuya kudare. Ndobva vanotawo nazvo ndobva tasimudzira nyaya ndobvaenda kwavaishi Murape. Ndobva vanoshedzwa zvakare havana kuuya kudare irovo. Ndobva tamira takadaro ishe Murape ndobva vazouyawo sabhuku vauya vaKenneth Parewa vapo. Takaenda kunoripota zvekuti nyaya yedu iya nhaiteta senhaishi zvakanzokerai kuna sabhuku Kenneth vaiongorore nyaya nyabva kare. Nyaya yatadzoka kuna sabhuku Kenneth ndopakati aiwa zvanzi naishe chiitai tichenda nekomiti yenyu pastendi pacho vane dispute mochifonera nevari vakatengesana navo. Sabhuku ndobva atraya kufona vakambotaurirana vakati chauya havana kuzouya. Komiti yakauya yakatotora komiti yakaungana pastendi ndobva vachifonera ishe Murape zvanzi masvika tasvika asi uyo aramba kuuya futizve. Zvachiitai zviripo pane mudhuri here? Pane mudhuri zvese zviripo. Zvachiitai zvamunoita ndopandikabva ndanyorerwa tsamba iri panapa nekomiti yese yakazara. Saka kuzoya kwadaita netsamba yangu iyo yakanyorerwa iyi ndakazoona pamba paya pakufenzewa mune chibage changu nemba iya ndobva ndamanya kwasabhuku Parewa. Ndaona vanhu vari kuvaka vatofenza pamba pangu. Handisi kuziva ndoita sei. Ndinga ndatokuvaratidza tsamba iyoyi kuti tasei pane tsamba vanhu vaifenza vaya zvakanzi chitimbe chachishandi kwatiri hazvinoenesi izvozvo hachina simba kwatiri. Ndokunodza sabhuku Parewa seizvozvo. Ndobva vafonera amai hanzi ivo vakatondotaura nabefore paconversation yavo zvinzi dzakati musaise fenzi pasina komiti. Chimbomira komiti svika yasvika iyo vakati awo ndikuendera mberi handisi kumira ndikuuya nemari yenyu chete yekomiti ne$30 ne$40 yekomiti chete asi kufenza handisi kumira ndikufenza. Ndobva vakonina nofenza. Ndosaka ndakazosimuka ndakati ina ndichazvikwanisa. Chibage changu chiri pezveri chakarima magore apera. Ivo vakarimawo vamheni vakarima kuseni sekuyadhi yangu chiripo chavo handine nacho asi changu izvi chibage chirimo zvidhina zvandipa yangu yakangofenzwa chibage changu chakutojiwa nechirimwa. Ndosaka ndakasimuka zvekuzoripota kuti vedu wei ndinokumbira kubetserwa nokuti ndini ndiri kungosunga ndiri kuripota. Ivo enda ndine chitadzo nawo munhu enda akangosvika payadhi yemunhu indiri munhu akandiringa pangu
ndindomanya kundiripota pari munapinda muyadhi yavo asi hakuna kana akamboripota kusaidi kwavo ini ndirimuripota pese ivi vakanyarara. Ndokumbiraka kuti nzvimbo yemuzisedaro kuti nzvimbo yemakaiwana sei? Ndakaiwana 2016 pakauya mwana akatumwa naNdundu mwana wavo akauya naachoruri kazi baba ari kutengesa apa vakabatenga kunani kuna ivava vakatuma mwana akatouya kuna sabu vanonzani vakakutengesera nzvimbo yakakura zvakadii? 300 by 300. Mariwana zita vakazoya nechitupa mwana chakatitumwa nechitupa achabva kuna sabu karewo vakandatotumwa nababa avanonzi vani chishamiso munetsi mugamiri chishamiso munetsi mugamiri mwana womumusho vamabonga zviri kunzi makafenza musha wavo ndaona pana pakanzi homestead mwekuti musha uyu ndewavo kana kuti ndewenyu? Musori mambo nevatungamiri venyu musha uyu ini ndewangu ndikutoshamisikawo kunzi anondikudiwa kwamambo inini musha uyu ndakapiwa nasekuru vangu vamuganira. Vanonzi vani? Vamuganiri. Vamuganiri 20 orusapo rwaNdundu ndozita ravanozikanwa navo 2013 ndisekuru wangu wadzimai vangu saka kazanozoona pechi pekugara ndovandatouya pamba vamavhunga ndovakanga wadi witness pana sabhukwati vakazonzi vakazoshaya ndakazongoina handinoshando hwangu out of Harare saka ini zvikutonishamisa kuti ivo ini vanondiziva handivazivi. Dzimba dziripo ndimakavaka? Ini handakavaka panga pane chitsiri yakavakwa iriko kudhuze kune laini remagetsi then ini ndokuzonzwawo kutoti kune kwavakwa ndikangoti ndichazoenda ndinonoita sekundinoona saka izvezvi zvikapamba newaya hakusi kuti takaisa waya nyowani patamba newaya yange yapazika saka kwanga wakuzama kugadzirisa saka inini ivo vataura kuti vakatenga sekuru vangu vari muno ndivo vanogona kupedza nyaya because zvavataura kuti kwakafambwa inini vakambondiona inini vakambondidedza handizivi saka inini ndo mashoko angu. Vadonzi mune umbowo here hwekuenda kumatare wamuina kuti kumakaenda kwashe majudgment achari ndinawandikaenda avari pana paisiyangu namai sabhuku vanga varipo kwandikaenda kuti ndichienda kunyoka wabhukuataurwa majudgment vakaenda kudare mune chamunopiwa ikoko ndozvikubvunzwa kuno kudare pamati makamboenda kuendimeni makamboenda kwani ndinapuwa ndichirunyoro asi zviri evidence newani kwadzimba dziri kutaurwa dzitiri havasi kutaura yange iri rooms pasitendi yangu iri rooms dzangu dzakutaura dzakafisa ndimakadzi vako goreri 2017 nokuti avari kuti makapiwa 2013 makatopiwa dzimba kulaini remagetsi varipo sekuru vanogona kutaura kuti ini vachizodaro unozopedzisa isauchi kuisawo slabhu nechichi dai matonyanyiti yatokura mumba matona imomo vamugani tokumbiro kuti muyozogara pacheya pamberi pane cheya tokumbiro ziterenyurize pamusoro pedare ndoitwa chishamiso munetsi muganiri. Chishamiso munetsi muganiri
Ndokumbira kuti mutsananguriro dare pandau yemusha wekutsanangura. Ndewani wakavakwanani gore riri? Ndatenda zvikuru. Gore 2013 muzukuru wangu uyu mudzimai Gororo ndakamupa pekugara. Pane pandaida kuaka. Ndobva ndavazoona kuti zvakuramba zvichindikuwandira zvekuita. Uyu pane zvakaita navabereki vavo nababa wangu inini. Baba wangu vaingoti vanhu ava dai vasipo dai ndakafa amene munguva dzehondo. Asi dai ndandine chimwe chinhu ndaifanira kuvatenda. Saka baba wangu vakazoshaya vasina kutenda vabereki vevavo. Ini ndio pandakazoti zvava kuti wane mhuri uya ndikupepe pari kugara ndachivaka apa iwe uchipedzisa kuaka. Ndobva ndatongoratidza ndobva ndatotorana naiye nemurume wakangu wauya ndikaenda nawo kwaSabhuku Bhoni 2013. Sabhuku tikasvika pekutanga takasvika vasiku. Ndobva tavaya pane pashogoraundi amene kashopu kakarapa. Ndobva tavaona svika chiti pai mazita enyu mese evava neangu. Ndobva vanyora mazita edu pasi vakati kubawo ndokamurumira mazita evhuri kumusha hakuzi kubawo. Ndofunga vane shopu here handise zvavaita zveoiti. Saka asabhuku wepashopu yepashogoraundi. Mati? Tatanga asabhuku wepashopu yepashogoraundi. Ndokatakazomwana kumba takatabva takatosvika kumba kana tinatokatona. Kuti vatozovaona kuti kumba kwavo vachiti mozova neafrica yekuti mapa avaimba i2013 yandokutaura. Saka tinotengesa affidavit rinotengesa nzvimbo. handina kutengesa nzvimbo. Handina kutengesa nzvimbo. Handina ava ndovari kuti vakatenga. Ina handina munhu ndakatengesa nzvimbo. Nekuti ndozviziva kuti nyika. Nai Matthew, nzvimbo iyi wakaiwana kunani? Ndakaiwana kuna vatuma mwana wavo. Vakatoti yarutaura thingi imba yarutaura haizi nyadi mambo 300 square meters. Chautaura chiripo iko kumusoro hachitori neyadi. Wati iwe wakarima chibage chirimo muyadi? Chirimo izve. Matthew chibage chiri muyadi ndichani? Ndiri Matthew chibage. Aiwa iwe munetsi. Chibage chakarimwa muyadi ndichani? Pedari ndikapindura chiti gore rino rese ndakati ndakapedzera kusvika kuno muna June gore rakapera ndobva ndakapedzera kusvika pangu zvechibage kachakadyarwa rini kachakadii nhasi ndatozora nenyaya yekunzi vakandiratidza samanisi vachiti saka usirugara kurugara kupiwo ezvo ndiye ndiri kuHarare handisiri kuHarare ndiri kuNyabhira nekuti ndoshandira kuHarare kunyaya. Saka tsamba enda kupa Sabhuku pariro yakadhindwa nani? Chidinde chindecha Kennedy Barrero. Ipa Kennedy Barrero adai kuti tsamba iri kureve. Pamusoro imambo tinamora makukuta. Pamusoro ipesete. Zvakaitika ndezvekuti vaMatthew Rondo vakauya nenyaya yavo vachiti ini panzvimbo pangu ndiri kunetsekana naizvozvo vangu vachitaura. Saizvozvo isu takakwanisa kuti tidedze ivo vamugani ndokunga takaedza kupona kakawanda tichiti vauye tigadzirise nyaya. Hapana akauya. Takazokwanisa kuti ndivape tsamba vaende kwaMurape. Pavakaenda kwaMurape vakanosvikotaura naAmurape. Amurape ndokuona kuti ndiri kuvatumira kwamuri. Ndokubva vauya Amurape vakandiponera vakati chienda ikoko nebepa ravo reagreement of sale measurement aripo ipapo. Avo vanhu wovasiyira tsamba yaunonyora yekutaura kuti vasa disturb. Ndosaka ndakanyorawo tsamba iyi. Asa disturb Matthew asa disturb. Akauya kwamuri achiti panzvimbo pangu
ndiri kunetsekana. Achiudza sabhuku mutariri wemusha kuti panzvimbo pangu pari kuuyawo vamwe vachitaura, asi ini ndakatengeserwa nemwana wacho. Imimi maivaziva here semutariri wemusha? Maivaziva here vaMathew? VaMathew munhu wandaiziva ndichiona, asi ndasingatoziva kuti vanogara maparirewo. Imi muri mesabhuku musingazivi anogara mumusha menyu, momunyorera tsamba futi pamusoro? Aiwa, pandakazonyora tsamba ndakatenge ndatokomuniketa naamurape, ivo ndavatsvaga zita ravo tariwana mubhuku. Ndopatakanzi nekomiti chiendai nekomiti yenyu, ndokuenda ikoko. Ndopatanga pane instruction yekuti mameasurements aripo iwayo ibvai masiya maisa muganda, muvasiyire tsamba yekuti vakontinue vasawane chinodhisera. Ndosaka ndakadaro munhu. Saka imimi muri kuti Mathew yarimo mubhuku renyu rekwaparirwa mugare womusha menyu? Tinodaira kudaro munhu Maponga. Ko uyu Maponga? Handina rekodhi yavo. Maponga haamo mubhuku menyu? Ndine rekodhi yevavo vanonzi Vandungu. Randozita ratinoziva rinoseenzeswa. Saka Maponga iwewo uri kuti uri mugare wemaparirwa sei uchinza usi mubhuku remusha? Ishe takatoendesa chitupa changu ngatofotokopa tikanyorwa, then ishe vaiva kuti vavazoshaya vakaiswa mugroup, zvikanzi pane registration futi. Umbowo hwacho huri kupi apa? Toshanda nehumbowo ka hwemapepa acho emusha ndohwatoshanda nawo. Kunonyoresa takanyoresa hapana tsamba yatakapiwa. Manzwa sabhuku achitaura? Sabhuku ndiri kuvanzwa zvavari kutaura. Manzwa ndo vataura kuti Mathew Dondo arimo mubhuku rangu remusha. Uyu Maponga handimuzivi. Manzwa vachitaura? Ndiri kuzinzwa. Ndo mashoko abva kuna sabhuku ndo andiri kubvunza kuti iwewe unogoti uri mugare wemusha sei iye sabhuku asingakuzivi? Inini ndakaitoona chiisheka ndizokuti chinhu chandakapiwa handiti ndobva ndaita process yekuti ndipe umbowo wekupiwa kwawakaita. Ava vane kunyorerana kwakaita asi ava vari varipo vanogona kuitinisa kuti ndakapa uyu muzukuru wangu chi. Vane mvumo yekukupa nzvimbo here? Vabvunzei kuti vane mvumo here yekukupai nzvimbo mumusha? Vanotibatsira pamusoro pedare ndinodzokera zvakare kuti ini handina mvumo yekupa munhu land, asi mafungiro andakaita ndekuti muturo wangu wandakavaka ndo wandaiti vapedzise nehadhi acho wabva watora, ndikatoenda kwasabhuku, sabhuku akatonyora, asi kuti zvataurwa nasabhuku wacho aiwa asiri yesabhuku wacho wanga ariko kwangu nasabhuku ainzi Boni 2013 gore randiri kutaura. Kwangu nasabhuku ainzi Boni, amai vacho adzimai vake vari apa, kwanga kusina ava, kwanga kuna ainzi Boni. Kana dare richindibvumira ndakaenda kundimboti pindurei pamashoko ava kana mandipa avataurwa nevavo, nekuti handina kuti achingopindura zvangu kundibvunza. Chekutanga anoti ndakatuma mwana kuti ndiri kutengesa imba, ndiri kutengesa land. Ine land handiri kuramba kuti handina mvumo yekutengesa land. Uyezve chechipiri handina mwana wandakatuma. Pamba pangu pane nzvimbo yakati kure, handaigona kuti ndapa ava panzvimbo ndokutengesera zvakare ava. Ivo kana vane umbo wekuti ndakavatengesera dai vakarakidza dare, asi kutaura kwavari kuti handiri kuzwa vari kuti ndakatuma mwana ndisingazivi kuti kana muchitengesa ndotuma mwana kuzotenga, inini wacho kana kugomupimirana nawo pari kuti pakaita 300 square meters handitozvizivi. neamai sabhuku ari kukona uko Maponga munomuziva here? Handina ruzivo nawo. Hamuna ruzivo nawo? Nokuti kana nyangwe vaiuya kuna baba isinge tiri mapureti nokubika unenge usingazivi kuti ndiani vauya kana ndinadiani handizive zvo. Ndakachikumbira mukana wekupedzisa mashoko nanda kuti kana chipfuura.
pedzisai ndakanziti uyu haasi kutaura chokwadi kudai kuti ndakamutengesera. Handina nzvimbo yandakabvira ndamutengesera, handina. Iwe Dondo, kunze kwepepa rawabudisa iri chii chimwe chaunacho chinoratidza kuti pane mari dzawakabhadhara dzakaenda kuna zvichazikanwa zvemari. Ndakaenda kuna amai vanondipupurira maisabhuku ndozvandaendawo. Ndakati ndarutatu ndichienda tinenegwambu kwa sabhuku, pakazonditora sabhuku ataya mutemo wedu wachiti akatabvamuchira muno tinoenda kwaHeadman wondozikanwa. Ndokuenda kwaHeadman kwakeni ndokundotaura naHeadman ndobva ndainyorwa mubhuku ndokuita muprocess yekuti ndipinde mukuma. maisabhuku. Matthew Dondo munomuziva? Matthew Dondo hongu ndinovaziva. Akarima chibage chiri kunzi chaiswa mufenzi chindiani? Ipo kumastendi ndokwanisina uchapupu hwakakwana nekuti pavakauya vachitaura nababa vachiiswa kudhiri vachiuya naShami wacho ari kutaura nepavakazouya vachienda kwaHeadman vachiuya naShami ndiye munetsa ari kuti handivazive mwana wavo mwana wababa ndiye akauya naMatthew. vo pavakazouya baba ava vadonda vachitora baba vachienda navo kwaHeadman kunoongera Headman ndopanoziva chiti kuti tizive kuti yadhi yacho zvakamira sei handina chandinoziva. Parreo tiudze tinzwe zvemumusha mako. Pamusoro mambo mukuru pakati penhau iyi chandingagona kudairawo nekuda kutiwo nyaya igonopenzana mune zvakanaka. Chokutanga vagari vemumusha toziva kuti vagari vemumusha havana mvume kupa munhu nzvimbo nanopa munhu nzvimbo ndisapo, asi zviri kuitika ndezvekuti dzimwe nguva anenge apa hama yake varipo. Saka kana achinge apa hama yake anogona kuuya nayo sekuti ndapa hama yangu iyi nzvimbo zvatongira iko kuti isingazvizive. Saka chakaitika apa ndechekuti ava baba ava vamuganira ndiwo muridzi wenzvimbo vatinoziva ari mubhuku. Saka zvavari kuti ivo ndiwo muridzi wenzvimbo, munhu akazotora nzvimbo iyi akazopova Matthew Dondo ava vanoti ivo havasiriwo ari mwana, kureva kuti mwana uyu akaita zvinhu zviziri kunze kwomutemo wababa vake achibvisa nzvimbo achipa kune vamwe baba. Saka achikuita chekuti baba ava kuti vagone kumira vachiti vaMatthew Dondo vanogona kuvaziva vanenge vasingavazivi nekuda kwokuti pakasvika kudari kwakati vati chiende munotora mapepa ekunyorana kwamakaita pasi vaMatthew Dondo navamaponga. Pakaratidza kuti hakuna kukwanisa kuita sekuuya nebepa. Ndikati rai hazvinetse, munhu wacho ari muridzi wenzvimbo mupenyu, ndinoda kuti nditaure naye aguya oita uchapupu hwake pamberi penyu muri vaviri. Ndokufonera kwandakaita baba vandudu pafoni vachibva vatotaura vakatoti aiwa munhu wandinoziva inini ndava Edward Maponga ndiwo wandinatsoziva wandakapa nezvikonzero. Manzwa mashoko ataurwa namai guru wenyu ndiani wenyu ari kukona muroora wenyu, manzwa mashoko ataura nenyaya yaMatthew kuuya kwakaita mwana wamunetsi achiuya naMatthew kuna sabhuku aivepo mapanzwa vatizo ako yakabata chitupa chavaMadondo chavamuganiri. Saka ndini ndakavati pane zvo zvamutaura indofara zvinhu zviri muzvinyorwa chende munondiratidza muine mapepa anoratidza kuti akasainwa. Ndakati handitambire munhu andisingazivi kuti muridzi wenzvimbo ndiani, ndakuona pakasainwa nemuridzi wenzvimbo moyanaye pano nemapepa enyu. Zvinhu zvamakaita zvinenge makanyora namaafidhavhiti but hapana akakwanisa kuuya neafidhavhiti. Ndobandati kana zvakadaro hazvineti, munhu wacho mupenyu tomudaidza ouya kunokudara. Saka mazoona baba havasvika kuno ndakapinda kutofonera zvaudaidza kuti chiuya kuno muchimirira nyaya yenyu nokuti inini hapana munhu akwanisa kuita mapepa dai panyaya takatipedzera iri kudaro rekumusha. Ndozvandingagomutsanangura nzvimbo iyi yakakura zvakadii? Ndokunga pangagone kuita yamati 300 ini semaona ndikapaita pakafenzwa panogona kunge pachiti ku100 kana tikakanganisa imwe 50 amen kunzvimbo iri kutaurwa iri kunzi ndakadyara chibage changu naMatthew iwe samuisa ndakatopawo nokuti munotone chibage asi ndizive kuti chakanga chibage changu handina kuzviziva. tikanhasi waziva kuti muridzi wechibage ndiani?
Chine mumwe here arutaura chibage ndichangu ichi. Sofa ipapo ndatongozinzwawo munomiso sokuti ndokanoti vakadyara chibage saka nditombozisa kuona kuti boisiko isusu pamushomo hatingafambe everyday tinatsatsa musha wega wega ndotozinzwa kuti pate chatobuda ndopondoziva kuti okay apa ndapaziva pakamira zvakati. Rikatinzwi Edward Mabonga pamakaona mwachitupa chichiuya nemwana achindatumwa nababa chii chamakaitawo kuti munyatsoona zveshuwa mwana uyu atumwa nababa kana kuti angobira baba ini ndine Edward Mabonga. Okay, Matthew. Ndakabva ndasimuka naye ndakatomufona taitotaura pafoni ivo vakazouya vakanzi handizi ndataura pafoni asi mwana achidaro manje tatopedza taenda kuna sabhuku boni tatosaina tanyorerana ndo pakazoti manje imba yapawindo level avano pakazoti imirei kuvaka mwana akati no inobva takumira tichitaurirana mwana akati aiwa baba wakadai hazvina kunaka ivo vakashandisa mari vakandituma simuka uende kumbari akanipa adresi ekuenda kumbari ndakadhaivha mota kuenda kumbari kumba kwavo ndakagara pasi navanhu vati baba ndauya tatumwa mwana musikana nemukomana akasara simuka mutaura nababa muwirirana bcause zvino hapana chinhu chizvo ndokundotaura navo kumbari asi hapana chakabuda ndopakadzoka ndobva ndaudza sabhuku ndopakata nyaya ndobva vachivafonera havana kuuya saka ndachienda kwaheadman kuti nyaya yatora nguva wakaenda kwaheadman ndobva vafonegwa havana kuuya. Nayo munetsi dondo yakauya kumbari kumba kwako pamusoro edare dondo kuya kwakaita kumba kwangu pakaita nhamo yamavhunga vandovedza vagari kuiteseda ndo pandakauya kunhamo ndichiuya kunhamo ndakasvika pamberi pemujuru wandakapava pakusumuka ndabvunza mubvunzo wekuti akauya kumba kwako kumbare ndakatomudaidza uchimudaidza kuzodii ndokatoda kutsanangura munhu ndanga ndauya ndichiuya kunhamo ndokusvika pane mujuru ndokubvunza iye anga asipo ndakabvunza manext door akavadzana vanonzi mai musapata sikanzi varikuaka vanosenza pamakoni vanonzi baba vagiza ndikati kuwanogwa vakapasenza ndakapa munhu sei ndobva ndatosumuka ipapo ndamanga chiri paya mavhunga ndobva ndatoenda pamakoni ndokunoona adzimai vacho tikati kwemuripo vakapasenda tikanzi no takataura nashami tikanataura nashami kuti tikanzi ndiakatengesera vakatobhadhara mari ndikati nzvimbo yaisisiri yangu ine munhu wandakatopa mwana wenyu ari mwana wangu ariko kumbari anondo ezvezvitofuka ati ariko kumbari ndakaregerere kuya pano handifota ndakamudaidza ingo ndokaifanira kumudaidza aiwaka handigare naye ini haasi munhu anogara naye munhu atomurume wane mhuri yakewo handigare naye avava pamwe pandikuda kutaura ndepekuti pari kunzi ndakafonero akandifonera ndakamupindura ndiani handinombofonerwa pandakambofonerwa ndipapo pandafonerwa nasabhuka ndafonerwa nasabhuku ndabva ndasumuka handingamboti ndofonerwa nasabhuku ndoregeza kuya hazviite zvese zvava kutaura kuti ndakafonerwa naamurape ndakafonerwa nemusi hapana sabhuku akambondifonera hapana mambo akambondifonera kana amurape havana mbondifonera handiziva kana pamaifona pacho muchiti mwana atumwa muchitaura nemunhu pafoni akakuudza kuti ndikutaura nendiani makambudzikana sei kuti chitupa changu iye ndo kana muchiziva kuti mwana akaone chitupa changu ndachikumbira kuti mudze vakuru mambo kuti chitupa changu chakambonyorwa kuti chii ndechepepa ndecherata chakamira sei pikicha yacho ndina ndevheri papikicha kuti handina kana kuti makatora rekope yechitupa nekuti kana makufamba kuti ndakautengesera inini hamuna kumbonana nemi hamuna kumbotaura neni mundibvuma mega makataura nemwana saka mwana ega ndiwo mamufanira kunge muchipedzera naye ndokuga maingomudaidzawo sekudaidza kwandaitwa kuti ndaiwo shami shuya nyaya yatadza anga akurasei shami pamakaya paakani chitupa chapapa wake baya mushami munhu mukuru atangatonungadza achazikanganungadza mukuru uye munonyatsoita ini zvakanaka munhu kana achaine chitupa chemunhu kutomutora chitupa chemunhu pamane chitupa chemunhu azvibvumisi chitupa chofanira kugara nemuridzi wacho dai ipapo mabva manyatsovherifaya nemuridzi wechitupa
kwete zvepafoni kana zvinoita sei. Naso pamwe rai vachoni kana kuda kuramba inoraswa kana kuchinja maraini amahama atonyatsoverifya ipapo chitupa chabva here kune mudzi wacho kutofamba ipapo musamatamata madhiri iko ndozvinazwa kuti makazi mukuru kuremba yapa kuzolevo iko ndozvimba yako yaita sei yapa stage iripo ipapo yakabuda mimvuri yakatomira pa handakutozomboprosida ndakatotengesa zvimweni kurwadziwa nemari yanaenda kudidza nekuti kana inini inobva kwagutu ngati ndobva kwagutu munhu akandovaka musha mangu ndona munhu akisa musha pangu ini muridzi wepamba ndinoziva ndinda kunoripota kuvaridzi nzvimbo haizi yangu ava muridzi vanoripota varidzi vemunhu havana kuzoripota sei pane munhu ari kuvaka pamba pangu kunze kuti ndini akatozondoripota. Unobva kwagutu ndokumusha une musha ikomo ndokumusha kwakazvarirwa vabereki vangu ini ndogara munhu ini kuti ava havana kuripota sei kuti pane munhu ari kuita zvakadai muyadhi yangu ini ndakaripota ivo havasi complaining ndongosva ndikuita zvanoita pamba pavo pemunhu ivo yanote complaining ungonyarara zvokupera zvakadaro hamusikuona zvazvisikiri pamusoro wedare ndimupindure zvakare panyaya yekutaura yekuti ndaifanira kumhangana ndaimhangana kuti nzvimbo yacho ndakapa havana mapongo ndakatokudza ndikati pane vanhu vandakapai musha uyu ndovaufanira kudzira navo pakauya kumba kwangu ndakamuti pari kuti hazvina kundofamba pakauya kumba kwangu pari kuti hazvina kundofamba ndakamutaurira mashoko mamwe chete ayo ekuti iwe stendi haisiri yangu unganimochitesa neni stendi ndakatopawa mwari ndo unofanira kutaura navo saka ari kuti hazvina kundofamba. Vese vaponga naMatthew hapana kana mumwe chete ari correct papa. Uyu neuyu vese havasi correct. Kunyange uyu zvaari kutaura achiti ndindakapa vanhu nzvimbo haana mvume yekuvapa. Kana akavapa nzvimbo chii chatinacho chinoratidza kuti akavapa nzvimbo. Kana vakazopiwa vakazoitei chinopa umbowo kuti vakapiwa ndepavo. Chokwadi mambo ndozvandikavabvunzawo izvozvo vese tikati yaini mapepa kana pasina mapepa ndakushumira mupenyu ari kurarama pake ndakufuna kuzobvira nyaya ndakatoona kuti ndilevhuri yakadarisana namapepa yaina malevhuri yaiti tikati avo zvanangira kuti munhu wacho mupenyu anomira nyaya dzake ega. Pamusoro mambo zvamutaura tiri kuzinzwa ichi mambo chinamhoro isu patakapuwa nzvimbo iyi yaamata dano isusu tane tovana kuti tiri kuita se tiri kukura tinozopa hedu chi vana voita se vozovakawo saka dzizivaira tisina hedu kumbomhanya kuti tipedzise paye panga patapiwa paye asi zvedu taingoti tinongodongorerawo apo neapo apo neapo ndimwe zvi zviri pandatoni 5 years pamwe sindisina mbosvika ipapo todano pane vadzivataurwa namambo kunzi mese muri vaviri hapana mutsvene hapana ari kureka akunozvipikisa nokuti akakupa nzvimbo yacho haana kodzero yekukupa nzvimbo anditi uyo mumwe yakatengeserwa nashamu shamu haana kodzero yekutengesa chii yokuisa nzvimbo iyo nzvimbo yehurumende saka pataura mambo hatisi kupikisa zvataura namambo chinamhoro hatisi pamusoro mambo panyaya yeumbowo hwekuti ndakavapa ndaitoti zvandaenda pasabhuku ndo ungatoita umbowo hwakakwana nekuti sabhuku pamwe ndo aifanira kuzotudza way forward kuti iniona nepatsi modai asi hatina kudzwa izvo dai vakatudzwa kuti zvinoda kuti munyorane pasi dai takatonyorana pasi namo 2013 asi hapana chatakanyorana pasi taitozvaenda pasabhuku wakagara panzvimbo vachiita wakamboita pairi nzvimbo iyo ini ndo pandaisi pandinowadzorima ndo pandoita sei zvese unowadzorima makore apya panopaimborimo here pande munhu ndozvandataura zvezvemakuti inini ndakamboziva vanhu ava vachifamba nababa nenzira dzavo asi kuti ndizive kuti apa ndepangana apa ndepangana ndati uyu akamborima here panzvimbo adhudhu apa aiva payadhibava vairima makore apa handichaziva nekuti akababa vakabva muno kudombosvaka nenguva handichazvizivei mama apatakatasaa nematsoka
kwemandundu matsotsi atakatarisana nawo Mamirai. zviri kuti mudhara ari kuseruko uyo mudhara itsotsi mudhara parirehwayo itsotsi uyu mudhara weitsotsi uri tsotsiyo ndikutaura kunoita iwewe uri tsotsi kondapeiuzo uri kubaivhura mambo muchitamba naro pamusoro mambo andamboda kuti mutaurire asi andakumbira tikusora richitenderedzwa musoro nematsotsi pana uyo mudhara ari kuseruko itsotsi mudhara uyo ari kuseruko ndiye akamira naMatthew uyo ndobva amirawo naRobert ndobva amira nani naMaponga anima ndozvipa wozi uyo ari kumira navo uyu akamira navo ava ndo masabhuku acho uyo mudhara uya akasiyira uyu sabhuku vatiti akari kudzoka akamira namunadonda uyu ndiye sabhuku nhasi abva amira nauyu mureva ndokumbira kutaura pamusoro atsuda tutaurira ndakana kuudza ichokwadi chekuti iwewe wakamira neava uyu akamira neava imimi muri vaviri apa ndimi vacho vanofanira kutupa gwara muri vatungamiriri vemusha vacho ndimi maakudhonzerana manje ivhu harisi kuchinja uyu ari kuridhonzera kuya tiri kudhonzera ku murimi masapo naiwe parirewa ari mubhuku rako ndiani pawana ava ndakatozobvunza kuna vasabhuku acting kuti andizvone bhuku hereyo ndati Matthew ari mubhuku mako here ndobva vati ari mubhuku ndobva ndati namba chii ndaita samadhaona namba chii asi vanga vasati vari kuzaupdate zita ravo saka ndasikatombosizivo Matthew ari mubhuku mako ari mubhuku ko uyu Maponga vari mubhuku futi saka kana vari mubhuku rako nzvimbo dzavo dziri papi apa noti chakaitika pamambo mukuru wari so ini ndobva ndakaziva ava vaEdward ava handatomboziva kuti nyaya irikutaurwa nyaya yacho yestand yavo ndoinotene mapirisi iyo ina vaMatthew handatomboziva vamuganhira vakatongoti mwana ndinomuziva parirewo ndiye wandinoziva ali stand papi handakamupa sikatomboziva kuti pane imwe nyaya irikuti pane mumwe munhu ndasikatomboziva izvozvo zvakatokudawo musuno kana pavakauya vese vachitaura nyaya yavo yestand iyoyo hapana katomboputsa kuti nyaya chakabvenda kwamambo vese vakanga vakatonyarara akaisa fenzi iripo yezvinezvi ndiani akaisa fenzi ndavamba vaEdward iyo paukaisa fenzi chibage chandiri maunga usingachoni ini natoadzogara muno mambo aiwa ndatiravakaisa fenzi chibage chiri chakarimwa maunga usina kuchiona here ini chibage ini handina kuchiona mambo saka auwawanzogara kuno ndakatuma munhu kudei kuno ndakatuma munhu mambo saka nhasi uri kudei kuno mambo ini ndiri mwana wemunhu womukaini Uchaona chibage achibage anonanga akachiona munozati kana akatuma munhu ka anogona anoita so azoti ari kuzoona kuti ndiani arima ndiani adi ini ndakangotuma munhu saka nhasi uri kudei wati iwa wagare machinamhora saka uri kudei nhasi mishe ini ndoshandira kubulawayo ndoshandira kubulawayo saka ndinoti apo ndauya saka ipapa ndakatobva kubulawayo nezuro kuti wasiya wako chibage chavo inini handishe ndokumbira kuti ivo vanhu mambo vanondiziva here kana ndakambovafonera aiwa hafane kukuziva sabhuku ndianokuziva because mese mimi ndakuudza kuti iwewe uri kuuya nenzira dzisina kunaka saka hapana anofana kukuziva handiti uyu akuuya nenzira dzisina kunaka saka hapana anofana kumuziva futi saka mese muri vaviri simukai muende mese makauya zviri kunze kwemutemo simple chibage isusu gore rino takarima but patakatuma munhu kunotema achitongotema akati avo vakauya ndobva vati muri kutingirei pamunda wedu anzi mangwana acho ndobva abva aona vatimba nechekumberi but isu takatorima pakatokoyo nechekumberi kwacho but kumwe kwacho kwavakabva vatimba iye asati apedza kutimba naye pandiro ndakudzokorora kechipiri nzvimbo yakura zvakadii inini hamusoiziva pandinoiita its around 25
50 around there. Saka mandopa makarima ava ndopa vakarima ndopa makarima ipapo. Akati mukomana achiri kutsimba Ndai pa 25 by 50 ndopa makagovana kurima yachirimapo. Wozi mukomana watakatuma. Makaziza sei kuti ava ndo varimapo? Takaudzwa isusu hativazivi. Saka takaudzwa nomukomana kuti pane vabva Mukomana upi? watakatuma. Yaive nguva ipi? Muna December rocha. Maona zvaitika makaripota kuna Sabhuku kuti ndozvo. Takadzokera bheki kuna sekuru tikavaudza kuti sekuru vakatipa kuti kupa makatipa. But Sabhuku kandowaridzi wemushazvo sekuru wenyu achauya papa. Tiri kuti patarima tabva munhu apa. Ndati makaenda here kuna Sabhuku? Iye pareva. Dzokera nevanhu vako mumusha unoona nzvimbo iwe unoti unovagovanisa sei? Because ini ndikatonga kandokodzinga vese. Simple. Vese vari vaviri ndati nzira dzavari kuuya nadzo vese hapana ari kuuya zviri pamutema. Ndomboti vese simukemende. Iwewo ndiwo unavo mubhuku rako watava unavo ava unavo. Saka iwewo chivanongedzera kuti pako iwewo ndipapa, pako iwewo ndipapa. Ndiwo unavo mubhuku mako. Asi ini ndati kuuya kwavakaita zviri kunze kwemutemo. Ndikutoshamisika kuti ari kuti hanzi pa 50 by 25 ndopaari kuti vana vachazouya vachigara vagowana reserve. 50 by 25 meters. Masquare meters mangani? 1250. Ndopatiri kuti mwana achazouya achinzi ndopa reserve papa. Ndizvo. Reserve rune 1200 square meters. Pareva simukati vanhu vako muende mumusha menyu. Ndionawo bhuku mako ona kuti unovagowanisa chudzi. Ndakuudzai chokwadi chiri pachena chekuti uyo mudhara uyo akamira naMatthew Dondo. Iwewe wakamira neavo. Saka inini ndinova madhodha benzi muchindisvikira muchinitenderedza parapa. Kuti munogadzira nyaya yenyu uyu mobva mamubvisa. Because ndiye ari kukonzeresa matambudziko acho. Mobva maziva kuti maana ane mubhuku menyu. Topera takadaro. Amushure mama. Ine tokumbirawo mukuru kuti ipapapo kana manipa danho iwo takanakawo mukwandiri. Asi ava vanhu mwana ari kuziva mumusha tingati ndiyakonzeresa ava vamuganiri. Ndiani musikanzwa yese yatigadzika pano? Ndiani musikanzwa yatigadzika pano? Dai akapa ava nzvimbo ndobva atevera mutemo. Dai tisipo pano. Dai ava pavakazouya vachiita zvavaiita vaizosvika pasingapindike nokuti panenge pakaita sei? Paine umbowo huri pachena kuti pakapiwa munhu. Handiti? Saka ndiani zvaakaita ndobva aregera kuzadzikisa kuti kana munhu achipiwa nzvimbo mumusha panogarwa musangano wevillage une maminutes anonyorwa pasi. Handiti? Pochibva panyorwa maminutes ekuti tapa nzvimbo yaiva yanhingi kuna nhingi nanhingi nanhingi nanhingi. Vanhu vemumusha vanozvigamuchira here kana kuti kwete? Handizvo? Ende nzvimbo iyoyoka haifaniri kunge yakambokura zvokuti 50 by 25 zvamutora izvo. 50 by 25 nzvimbo haipiwe munhu mumusha. Zvosaka ndiri kuti whatever zvamuri kutaura uyo achiti ndakapa munhu nzvimbo yeruzevha 50 by 25 meters hazviko kuruzevha. Hazviko. Hatina nzvimbo inonzi 50 by 25 inopiwa munhu muruzevha. Yatingatotaura chete kuti ndakapa munhu nzvimbo muruzevha iminimum ye6 acres. Handiti? 6 acres. Ende toita process kutangira pavillage yoenda kuward. Yabva kuward yoenda kwamambo. Yabva kwamambo yoenda kugoromonzi. Goromonzi yochizopa munhu permit yekuti takugamuchira iyi ndo panzvimbo pako apa. Saka kunyange iwewe munetsi iwewe unyange ukataura zvinengei, nyange ukakwira pamusoro pegomo ripi, nzvimbo yauri kuti wakasiyira uyu Maponga hauna mvumo yekunongedzera nzvimbo iyoyo, ende haikwane kuti unongedzere nzvimbo iyoyo uchiti inzvimbo yeruzevha yandiri kupa munhu. Ndakanzwa mama. Pana isaura ndipekuti kubva pakutanga. Pane imba yandanga ndichivaka ipapo. Ndovapa kuti vapedze. Kana ndati nzvimbo haikwane kuti upe munhu ka? I think zviri pachena chenezvo. Maakutaura hako kuti pane imba pakazodai. Asi ndati hapakwane kuti upe munhu ruzevha kuti ndiri kukupa pekugara.
hapakwani. Ndakamba imba. Inosvika ndati zvese hazviite. Hazviite. As long as nzvimbo iri pasi pesaizi yeland yandataura hazviite kuti muti muri kupa munhu. Ndatenda hangu mama. 1000 square meters haitokwani kana even half an acre handiti. Saka iwewe pawapa munhu nzvimbo washandisa mutemo upi? Mhosva kana iri mhosva yekuti ndakapa munhu kamuzvishwa ndakapa neusatsi. Ndaitofunga kuti zvakaenda kwasabhuka sabhuku twandoza maprocedure samutauri kunozonza handitoazivi ndikutadzwira chimurisaika kana maminutes acho chaiazvakanyora handitozvizivi zvese izvi. Saka zvakafanira kuti muri kutibatsira kuti mambotonga imhepo zvekuita muri kuti mambobata imhepo kutitambidza imhepo ipi yandobata kuti hamuna kana chamuinacho zvamakaita zviri kunze kwemutemo hapana kana vazvinopinda pamutemo. Saka sabhuku yenyu kanga achingogovanisa yakupei mugarei asi kana ndauya nchida kuputsa musandirambidza ndo yanchingoputsa because ndatongokuudzai zviri pachena kuti zvamuri kuita zviri kunze kwemutemo. Hapana kana bepa ramunoita iri panhu pamuri kugara ipapo yekuti munotaura muchinongedzera muchiti pamba apa ndepamwe. Mazvinzwa? Makangogarawo seshiri yavakadendere mumuti wokuti muridzi akada kuutema anongoutema. Hamuna kana bepa ramunoita richataura kuti zvamuri kugara maparirewa muri kugara zviri pamutemo. Hakuna bepa iroro. Kana paina ari kukunyeperai yacho kuti kana mambo mavaona vakakuti garai zvenyu zvinenge zvaita ari kukunyeperai. Kunyange mambo kana vataura panofanira kuva nebepa riri pamutemo riri kutaura kuti tichishandisa mutemo uyu unoti ndo chikonzero ndagara pano handiti. Ende inini handina bepa riri pamutemo randokupai. Saka ndati sabhuku ngaakupei mungonovakawo matendere enyu sevanhu seshiri iri kuvaka dendere patsanga. Kana mvura yauya yazara tsanga yacho inongoradzikwa mumvura dendere racho royeredzwa zvopera. Kana paine zvazoitika mangwana manzi bhai mauya muchiputsirwa munosangana nazvo ipapo nekuti maparirewa maparara kare. Hapana kana nyangwe ndikada kuti simukai muende ndirikoti simukai muende asi makaparara kare hamusisina nzvimbo maparirewa. Nzvimbo yacho yatikutora nezvayo 1000 square meters 50 by 25 meters 50 by 25 inowanikwa kulocation kuHeathcliff ndokwa munowana 50 by 25 kwete maparirewa. Saka itai zvamukuita nasabhuku yenyu munyora mumabhuku enyu ari kuti uyu ari mubhuku uyu ari mubhuku. Vane maeka mangani 50 by 25 meters kumusha hatitaure zvima 50 by 25 meters. Saka itai zvamuri kuita mupanane pekugara ipapo mugare muvake. Asi kana mavaka mamacho nenyu waya musazozvirova matundundu muchiti ndine zimacho rangu riri kwaparirewa nekuti musi unozara rwizi dendere renyu rinongoyeredzwa. Ende kana rayeredzwa musauye muchichema kuna mambo kuti mambo dendere rangu rayeredzwa nekuti chokwadi ndakuudzai kuti zvese zvamuri kuita zviri kunze kwemutemo. Nhau yenyu yemasabhuku enyu yamatsotsa vatiri kuuya tichisunga futi musachasunga sabhuku maona sabhuku yenyu akaiswa cheni achienda kujeri ndopamunoona kuti zvatutora zvezveka tiri serious. Parirewa mukaregera magadzisa nyaya dzemumusha menyu dzikaidzi ndiri kukuudzai hatina nguva manje tiri kusimudzana tiri kuburana. Nyaya dzakaita sedzidzi dzamuri kundiunzira idzikaidzi inyaya dzemahumbwe amuri kuramba muchiitawo. Imimi vanhu vakuru imimi kana vana vachitamba mahumbwe apa munovaudza kuti musatambe muchiurutsa ivhu munotoshorowa handiti. Asi taakuona varume vakuru nevakadzi vakuru vachitamba neivhu vachiurutsa ivhu. Kana muchiurutsa ivhu mafoundation amuri kuchera hamusi kurutsa ivhu. Saka urutsai henyu ivhu rachina mhora asi nerimwe zuva muchatoshorwa. Kana matoshorwa musadeidze china mhora kuti uyai muzotifuridza mavhu mumaziso nekuti muri kuriurutsa ivhu kana musina mvumo yekuurutsa. Mambo chikumbiro changu ndechekuti ava vari kuti vakatenga kwandiri ndokumbira kuti vasafamba vachiramba vachinyema kuti vakatenga kwandiri. Ndatoti iwo hausina nzvimbo iwo nenyaya iwo kana kuramba uchitaurisa ndati ndiwe wakonzeresa matambudziko ese aya. Dai wakatwasanura zvinhu zvako kubva pekutanga dai tisipo pani. Ndakaedza kutwasanura nekuenda kwasabhuku. Kuenda kwasabhuku papi pasina chinyorwa chiripo. Ndikukuudzai panapa kuti masabhuku enyu ari kuuya panapa ari divided. Uyu akamira newake uyu akamira newake.
ini ndinooma kuti asasika mbenzi iwewo wakamira nevakwake ava wako waramba iwewe ndiwe wanga wachifanira kugara pasi nemwana wako dai vati mambomira ndipedze mwana wangu ndigare pasi nemwana wangu ndinzwe kuti havana vaziva here ndakatombutaura naye haisi andasika nyaimo patatanga kubvudza watiti chitupa chavakachiona here vanochiziva here mwana wangu panendebvere pazvautaura dai wati iwewe mambomira ndinotaura nemwana wangu ndimubvunze kuti vanhu havana vaziva here handiti akazviramba but ivo vanotanga kuda kudhifenda chitupa chako kuti vanochiziva here chitupa chako zvamataura tazvinzwa vachina mvura ngatiende titaure sezvekutaura kwamaita toona kuti toita sei pareo ndoda conclusion uzondipa kuti wapedzerana nevanhu ava sei wakatarisa munda wacho ava ngavabvise chibage chavo avabvise chibage chavo from there wozondiudza kuti wapedzerana navo kuti vadii handika iwewo pareo ndochanudza kuti wapedzerana navo kuti vadii vese ava musikanzwa egega